wake amusiye achitopira gotsi achitoenda but munhu wechikadzi anotokuudza kuti hazviite mazviona handiite izvizvi zvisuwo hatinoda kuti ndikarwadzwa hatina moyo ndokutosiyana kwatakaita chimvura yakusaito zvikaoma vana vakangoenda kuchikoro asi I think kuti vanofanira kudziviswa tichataura navo so that vana ava vanogona kuiswa mubhimu. tichavaona rini muswa 1 tichavaudza so that vana vakwanise kuenda kuchikoro. sisikezi mubvunzo watatiri kubvunza ndewekuti taona makaisa masocks pamaronda apapa basa rawo anenge achiita basa reanoshanda sei masocks aya nenchitira kuti pane nchikambaira paipai matombo even minzwa chaiyo kuti isandibaye pamaronda kozi pandaimbokambaira ndisina masocks ndaizooneka ndakuwara ndaita maronda saka aizononoka kupora saka ndakaisa masocks pai pandokambaira paine tonzwa zviri nani matombo azonyandikuwadza kana minzwa. kumaoko pane zvimwe zvamunoda here kuisa kana kuti uyezve pane here zvamunofanira kunge muchiisa pamaronda ipapa kuti musange muchikuwadzwa nematombo kana neminzwa sekutsanangura kwamuri kuita kumaoko ndisingazivi kuti kune zvinowanika here kumaoko kundokwanditonyanya kukuwara kozi pandinodai so kakatosiyana nekumabvi ane ganda rinenge rakati kurirei asi mumaoko ndakatokambaira zvakanyanya pai anondirwadza zvakanyanya handina chimwe chinhu chandokwanisa kuisa mumaoko kana ndatonyanya kuti panine ndakupindawo mutoileti ndopa ndotora mapurasitiki ndosunga kumaoko kuti ngonopinda mutoileti. vana vese vane chishuwo chekuti vabereki kana vachivasiya vanovasiyira pfuma yakanaka asi hadzizi mhuri dzese dzinozosara dzichifara kuti aiwa baba vedu vanga vakabata chino nechino nanhasi tiri kushandisa pfuma yatakasiyirwa nababa zviri zvimwezvo zvine mhuri yandashanyira nhasi kudotito mhuri takamboishanyira mazuva apera mushure mekunge maitika chiitiko chekunzi baba vakarwisana nemwana baba vakadonha vakashaya asi tichinge tauya kuzoona nyaya iyoyo takazoona kuti pamusha apa pane rimwe dambudziko sisi vanonzi sisi kesi vandinoda kutaura navo muzuva ranhasi vane urema hwavainahwo saka tatireka tidzike tinonzwa kuMount Darwin kunoku kuti zvakambofamba sei kuti vazenge vachiita dambudziko rehurema iri kuti ipfuma yavakasiyirwa nababa here kana kuti chii chakatora nzvimbo. Regai pari zvino ndichingamidze sisi kesi tinzwe kuti dambudziko iri rakauya sei. Sisi kesi makasimba here? Tiripo makadi zvenyanja. Aiwa tiri nani. Patakabva takangosiya urongwa hwenhamo husati hwanyatsoti tsvekete kuti zvichafamba sei. Ndisati ndapinda munyaya yatafambira nhasi zvakazofamba sei?
Ndingangoti baba vakazouya kubva kumochari vakaradzikwa, aiva vakaradzikwa zvawo zvakanaka. Asi nyaya yasara ndeyemukomana hanzvadzi yangu ainetsana nababa nanhasi, achakangovharira ariko kurimind. Ndonyaya iri kutishungurudza kuti hatisi kuziva kuti zvichazofambawo sei. Aiwa, tinongosiyira kuna Mwari kuti sekufamba kwakanaka kwakaita basa rekuradzikwa kwababa ndokufamba kuchangoita nyaya yake kusvika kana ari kubuda ange achizobuda. Nhasi unoyo sisikesi ndauya kuti titaure nedambudziko kana kuti nechiitiko chakakuwirai, nekuti kunzwisisa kwandinoita makanga maberekwa zvakanaka pasina pamanga makakuwara, zvobva zvazouya matokura. Munganditsanangurire here kuti chii chakatora nzvimbo kuti tizosvika patiri nhasi, maakunzi maakufanira kudamburwa makumbo, maakufanira kudamburwa zvigunwe? Tinotenda. Ndingangoti dambudziko rangu rakatangira pamiscarriage. Ndakaita miscarriage. Dhira ndakaita miscarriage iroro, achizomuka ari mangwana acho makuseni ndakutonzi muhospital ndofanira kubuda ndiende kumba, ndopandakangotanga kuzvimba makumbo nezvigunwe. Ndobva ndagara muhospital, machiremba bva vatige timboona kuti chii chikuitika. Zvakabva zvatotanga kuchinja kala, makumbo akatanga kuchinja kala nezvigunwe izvozvo kutena kunoita black. Zvadaro vakamboti maybe kuda semunaita miscarriage pamwe ropa ishoma, ngetimbomira tione kuti zvichaita sei. Hazvina kumira, urwere hwakatoramba huchitokura kuenda kumberi. Ndobva vati sinzi zvinhu zvikuitika izvo asati ambozviona kubva tichikura, kuti munhu angachinja maoko nemakumbo kudai so. Baba venyu papa nandine murume wangu nana tete vangu, baba venyu vari kupi? Ndobva ndati baba variko kumusha. Zvikanzi tokumbira kutaura navo vauye vaone chiitiko izvo asati tamboita sei, tamboona zvakadai. Manesi aidaro zvishuwa baba wangu akafonerwa, zvikanzi ndimi wakanyemba here nanesi incharge wepamaondarweni. Zvakanzi tokumbira musvike kuno muone chiitiko chikiitika pamwana wenyu anoti tisati tambozviona, mudhisaidha kuti munokwanisa kufamba naye here kana kuti tomutransfer ukwanisa enda kukaranda. Baba wangu vakaramba vakati iko kwandiuye ngaazvionere koko nemurume wake. Svika tikagara paDarwen 1 week, baba vachiramba chete kuuya, havana kubvuma kuuya. Murume wangu ndobva azoti rege ndite kuenda kunovatora. Ndobva vaibva vavatora baba, ndobva wai kuDarwen kwanga ndiri. Ndobva wangosvika ndati baba onai zvandiri. Zvakanzi zvakangooma haupore. Ndikati wai mukuti hazvipore? Zvikanzi zvakangooma izvi, saka wafunga kuita sei? Ndakati pari zvino ndatonzwa totomira kunzwa kwamuri kuti tirorongei. Zvikanzi hameno chero zvaunongoita nemurume wako. Ndikati tafunga kuti tiende kuchipatara. Zvikanzi nyange ukaranda kwamuda kuende koko zvinopera here? Ndikati hatizive, kungoedzawo kuti tione kuti ndobatsirika sei. Zvikanzi endai tione kuti muchazvipedza here. Ndipo takayapa taenda kukaranda. Ndasvika kukaranda vakaedza kuita matesti ese kuti vaone kuti chirwere rudzii. Vakati hatisi kuziva kuti chirwere rudzii. Ndobva vandiwedzera ropa vaifungira kuti inonzi gangrene here, inokonzerekwa nekushomeka kweropa mumuviri. Pandakawedzerwa ropa vakati haisi gangrene, kusi dai yange iri gangrene zvaifana kurwadza zvichirwadza muchichema plus zvichitokwira nokukasira. Ndakabuda mukaranda ndakadzoka ndakagara nenge mwedzi wese kunoku kumba. Tauya kunoku kumba, hanzvadzi dzangu vakamboti tifambei tione kuti chii, asi baba vairamba kufamba. Vaiti anenge aenda unofamba naye achasangana nazvo zvaanoita. Saka vazouya neni handinosvikira pano pamba. Ndakasvikira kumusha kuno kwakaberekwa amai vangu, nekuti panapa baba vakaisa chichemo kunana sekuru vakati hazvitoti mwana asvikire pano nemhaka yekuti handina mukadzi hana anomuchengeta. Kumusha kwaamai kwaiva naambuya. Ndasvikira ikoko kune mapositori vakauyawo. Baba vangu vakauya nehanzvadzi dzangu vakasvika. Baba vakanzi nemapositori akauya, baba ndimi makanokora kaimi mwana wenyu tsoka. Baba havana kuramba, vakati zvishuwa ndini ndakamunokora tsoka. Vakanzi ndachikumbirawo kuti muende unonokora dhaga, pamakamunokora tsoka tigone kusunungura mwana.
vatopiwa bhaiki ipapo vatotakurwa nebhaiki bvauya kunokumba. Saka vari kunzi vasvika kuno kwakasvika unonokora dhaga riye panova pasiripo pavakandinokorera tsoka iye. Vakandinokora tsoka pandakaya kurufu muna January last year, pakashaya mukadzi wavo mudiki vanova mainini vane vana vari panapa. Pandakaya kurufu ipapo ndipo vakandinokora tsoka iyoyo. Zvadaro vakabva vanzi nemupostori, uye baba manokora mwana wenyu, manokora dhaga pasiripo, asi chandoda kukuudzai ndechekuti Mwari zvavanoita imi munototi makapedza mukumirira zuva rerufu rwake, asi muchafa muchiita sei? Muchimusiya. Vatomboda kunetsana nehanzvadzi dzangu vada kurova baba, vati aiwa vasei vakadaro, nekuti Mwari vachangoita kuda kwavo vega. Zveshuwa hanzvadzi dzangu dzakadzoka, vadzoka ndipo vakabva vati baba toita sei nasisi, une dambudziko rokukura. Baba vakabva vatoti anoenda ikoko, ndidi kunzwa munhu anoti aenda ikoko kunomuona. Zveshuwa ndakasara ndakagara kwana mbuya. Ana sisi vangu vanokwaba mukuru ndovaikwanisa kuuya kuzondiona. Hanzvadzi dzangu vaitita zvokutonzvenga baba kuti vakwanise kuuya kuita sei kundiona, kozi vanga vasingade kana kunzwa munhu anonzi andibatsira. Even nyangwe munhu anenge ada kuratidza kana rubatsiro kwandiri aigona kutosangana nechimwe chinhu. Pane hanzvadzi yangu mumwe akamboda kuuya unondibatsira ndiri kukaranda kuti ndikwanise kubuda muchipatara, ndashairwa mari, ndabuditswa, ndashairwa mari kuti ndibude. Akafirwa nenguruve, akaitakura achienda unoitengesa, ndobva ashaya mari yekuti auye kukaranda. Sisi vangu ivava vakada kunditakura kuti ndiende kukaranda, vachiti situation yavo ava iyi haichada kuti tingoramba takagara zvirinani hakudamburwe makumbo yacho, kozi maronda yachaita. Sisi vangu vakaoneka futi panga paine mari yacho yavada kutakura, yavada kunditakura kuti ndiende kukaranda, pakangotangira moto ipapo panga pane mari, mari yese yakatsva. Saka even munhu haigona kuda kundibatsira kana kuti ada kuuya unonditora nemota kuti agone kufamba neni, mota yaidzima. Ipapo dambudziko harina kumira kukura, dambudziko raingokura chete kusvikira ndakazongotakurwawo nemunhu wemuvhileji kunova kumusha kwana amai ikoko. Akanzwa tsitsi ndobva audza sekuru vangu kuti mwana uyu makaramba makadaiswa anosvika pakuparara makamutarisa. Ndakutongokumbirawo, aitamba nasekuru vangu, ndakutongokumbirawo kuti kana uchikwanisa nditakure mwana uite nene kukaranda. Toonoti akaenda kukaranda akaitwa operation, dambudziko richamba richikwira here, ndokutakurwa kwandakaita kudzokera kukaranda. Ndasvika kukaranda ndipo ndakasvika pandaitwa operation. Pandakaitwa operation ndipo ndakazowanika ndakurarama sezvandiri zvino nhasi. Ndoda kukudzorera kumashure nondanzwa muchitsanangura muchiti imiscarriage yakazoita kuti makumbo atange kuchinja kala pamwe chete nemaoko. Kwakanga kuri kutanga kuzvitakura here kana kuti mutori nevamwe vana vamanga muinavo kumashure? Nditori nevamwe vana 3, nhumbu yanga iri yechifu. Saka chitiko ichi chiitika, nanzwa futi muchitsanangura muchiti maiva nemurume wenyu ndiwo maitofamba naye. Akazvitambirawo sei achitanga kuona chiitiko ichichi, makumbo akuchinja kala pamwe chete nemaoko akuchinja kala? Zvakatomunetsa, haana kuzvigamuchira, akatotadza kuzoti chii chaitika. Kana even manesi pavakambomutsanangudzira kuti kunogona kuri kushayika kweropa, akatoshamisika kuti ropa rozoshayika raenda kupi. Zvinhu zvaasina kugamuchira kana kuzvitambira panguva iyoyo, kusvikira nyangwe pandikazoti toenda kukaranda ipapo zvigunwe zvikozva zvatooma kuita kunge dombo zvezvokuti nyangwe kutyora waitokwanisa kutyora. Iye anga kungondibvunza chete kuti uchakwanisa kana kubwacha here kana kubata chimwe chinhu. Ndichiti handifungi kuti ndichakwanisa, ko zvigunwe zvasingakwanisi kana kubata. Saka kubva ipapo akabva atanga kutosatozvigamuchira zvamuchose kana kuswedera mudhuze neni. Anga akuti handisati ndamboona zvakadai, nekuti pataimbofamba tiri kumashure uku, even ipapo anga tiri muhospital, aibuda achienda kunobatsirwa, aingodzoka achinditi tsananguro dzandiri kubata dzakaoma, asi ina handikwanisi kuenda kunotora baba wako kuti timbofambe nemwana wenyu, kwese kwandiri kungoenda ndongonzere baba wako akukonzeresa zvipi izvozvo. Saka inini handiziviwo, ndakumirira hama dzako kuti ndizodzipinde pamberi dzigone kukubatsira. Asi zvanga zvakaoma sei muchinzwa murume wenyu achizosvika pakugona kutaura kuti mukadzi wangu, huona kufamba kwese kwandiri kuita ndiri kubata vatezvara vangu? Makazvitambira sei? Nekuti tese tinotarisira kuti kana kuri kunzi ndaita dambudziko randiwana, ringava rekuroiwa kana kuti mamwewo matambudziko akonzereswa nemunhu, handizvitarisire kubva kuna baba vangu kana kuti kune hama dzangu dzepadhuze. Asi mimi mukwasha azosvika pakugona nekuva munyarikani
kukuudzai kuti mukadzi wangu pese pandiri kufamba ndiri kubata baba wako, makazvitambira sei? Inini hazvina kuti ndijekera ipapo. Pakutanga ndakatomboti uyu sei ari kubva adaro, kusvika pakutaura mashoko iye achitaura kuna baba vangu hazvina kundiitira zvakanaka. Ndanzwa futi kuti mazofamba muprofita wamakaenda akasvika pakutsanangura kuti baba vako ndivo vakakunokora tsoka. Makambokwanisa here kugarisana navo muchitarisana muchivabvunza kuti nhai baba, tsoka dzangu pamakadzinokora chinangwa chaiva chei, uye muri kunzwa sei makanditarisa nechimiro chandaanacho, makumbo angu ayelo, zvigunwe ndizvozvo, uyezve sekutsanangura kwamutaura kuti handisisina chandiri kunzwa muzvigunwe, mukatoda kutyora izvezvi chinototyoka. Ndakavatsanangurira kudaro kuti asi chandakanyanyotadza chii. Vaitondituka vakatosvika pakutobudisa muromo kuti ini ndakaromba 1980, wanzwa here? Pandakaromba 1980 iwe wangu wazvarwa here iwewe, kuti uzoti ini ndinda kukuwadza nhasi. Ndikati ingawani pakataura mupostori uye kuti mimi ndimakandinokora tsoka makabvuma. Zvikanzi ndikutomuda itondinyepera uye ndina basa nazvo handizvizive zve ndezvako nemurume wako hamina kwamakaromba. Mishonga yenyu ndiyakukuwadza iyoyo. Ndakatosvika pakuchema ndikati baba, kana pane chandakatadza ndiregerereiwo. Even mhosva yacho chida kuripa munondiudza zvenyu kuti muda kuripwa nei. Baba wangoburitsa muromo wekuti murume wako hasitapedza kundipa pfuma yangu. Ndikati kana iri pfuma inotsvaga zvayo ndo yandakuwarira here? Vakabva vandipindura kuti wakuwarira musha. Ndikati adzozoti shonei kuti ndakuwarira musha yairevei. Nguva zhinji ndaitoti kana ndakavaona ndaisakwanisa kana kuti nditarisane navo, kosi ndaingokwanisa kungochema chete ndichiti asi ava ndinzwirewo tsitsi here nekutambudzika kwandiri kuita. Asi vairatidza kuti vanga vasina tsitsi kana kuratidza kurwadziwa. Even pavaiva kuzondiona ipapo, pavaiti vauya kuzondiona kwambuya, vaingoti vakasvika vaibvunza gogo kuti ari sei murwere wenyu. Inini vangu vasingaite nguva yekundibvunza kuti muri kunzwa sei, zviri sei. Even maronda angu anga ndinawo iwayo makumbo, vaiti vakanzi imbomaonai kamaronda muona kuti andorapwa nei, vaiti ndikumaziva zvaari handidi kumaona. Ndozvavaipindura. Ko muchipatara pavakabuditsa muromo wekuti izvo hongu mungaita henyu zvamuringaita izvizvi, asi iwewe haupore, makazvigamuchira sei? Handina kuzvigamuchira. Panguva yacho iye ndaitongotiwo kutaura ndasingandombogutsikana kuti zveshuwa dambudziko rangu nichatosvika pakutogurwa makumbo. Ndanditori nehanzvadzi yangu uyu anosiyira inini ndiwanga ndinaye, akatochema vachitaura mashoko iwayo, but handinozvigamuchira semunhu airwara. Panguva yacho iye ndaitongoti pamwe kuda kutaura ndisingazivi kuti kutotaura kwavari kuita vari kutorevesa. Pese pamanga muchitsanangura kwekutanga ndanga ndichinzwa muchitsanangura muchibuditsa kuti murume wenyu aivapo. Iko zvino ari kupi? Dambudziko here pane zvaari kuita here kuti abatsire padambudziko here? Murume wangu ndingangoti pandakatransferiwa kubva kuMaundary ndichienda kuKaranda ipapo, akamboti mirei kuuya kuzondiona, aingoti handina mari. Then ndazobuda kubva kuKaranda ndichiuya kwana gogo, akauya kamwe chete ndopaakauya achingotiti handina mari, but onere yandanga ndakutozviita munhu uyo anga akutoti nezvemukadzi uyu handichada. Akatosvika pakutotaura kuti akatondiudza kuti inini even kana wakanzi wapora handikwanisi kugara newe nekuti uroyi hwekupa kwenyu handishamisa. Ndakati ungabva wadaro here, unokwanisa kungondibatsirawo apa, nadzinzi asina uroyi, but munhu uratidza kuti hanga asisitori nei kana neni. Nyangwe pandakamuti ona urwere hwangu zvahwave, ndakumbirawo nditsvagirawo mari ini ndigona kuenda kuKaranda zvangu ndidamburwe makumbo. Ndopaakabva atoshayikira futi, anga sasatomboya kana kundiona even ndiri kuKaranda nditi kuoparesheni kusvika nanhasi uno. Handifonere kana kuuyawo kundibvunza kuti ndiri sei, haaite izvozvo. Ko ivo baba vanovati vake pavaibuditsa mashoko ekuti mukwasha wangu haana chaakandibvisira, imimi semwana makambowana here mukana wekuvabvunza kuti nhai baba, kana mandiremadza imimi mukwasha wenyu achaona here zvakamukoshera kuti abvise pfuma, kana kuti muri kutongondirwadzisa inini panyama yangu asi zvisina ndingati pushi yazvinopa futi kumukwasha kuti anga achibvisa mari?
ivo vakatira kuti pauchafa paunenge wafa ipapo ndopaachaunotohana kungwara kureva kuti nofunga vanga vakatarisirawo kuti inini ndichinge kana nchinge ndafa ndopoomesera mukwasha kuti ndakuda pfuma yangu yese yakasara ativige munhu kozi pandakaenda kukaranda ipapo ndichibva mondarweni vari kunzi vakaudza murume wangu ende akandiudza kuti saka mukadzi wenyu zvaari kuenda kukaranda kana achingabva kukaranda achasvikira kupi akati mashoko yandabvunzwa natezvara yandiremera kuti vanonyatsoziva kuti iwe uri mukadzi wangu nemusha wako asi vanondibvunza kuti ko kana achingabva kukaranda achasvikira kupi zvinhu zviri kutondiremera kuti ndikutadza kuziva kuti vari kuedza kutaura kuti kudii. Saka kubva paitika chiitiko ichocho icho nanhasi haana kuzombobvira kuteera iyo kana kuedzawo kuya nekunana sekuru ava kuti tingonzwawo kuti mukadzi wake ari sei. Haana kusvika nanhasi haana. Akakusiyai nemhuri yakakura sei? Ndine vana 3 naye vasikana, musikana wekutanga ne 10 years, wechi2 ane 7 nane 4 years. Vari kuenda kuchikoro? Havasi kuenda kuchikoro. Chikonzero chii? Chikonzero chiripo ndechekuti mari, iye ari kuti mari handina yekuti vana vagone kuenda kuchikoro. Asi aisitombosishayawo here mari kana kuti tingati ava maune ekuti haachada chekuita nemi kana kuti mari aimboishaya zvakapa asi kuzoti kushaya here semunhu wandisiri kugara naye kuti kushaya here kana kuti haasi kungoda wake. Mubvunzo wangu chandoda kuedza kubudisa ndechekuti vana vaisimbotadza here kuenda kuchikoro kana kuti ndo kwaakutotanga ikoko kune zvaakuzoitika? Vana kuchikoro apa pese vaienda. Ipapo nedambudziko iroriwo rekuti taikwanisa kubatsira vana tichishanda kuti vanhu vagone kuenda kuchikoro asi nekuda kwokuti inini handichakwanisa kana kushanda kana kuita sei ufunga zvinenge zvaakutoremawo kusedi kwakewo. Ndanzopa manga muchitsanangura muchiti makatouya kuno kugore rapera kunhamo. Izvi zvava nenguva yakareba sei kubva pamakazorwara muchizosvika pakunzi chataona chiri chinoita ndechekuti tikudamburei makumbo nezvigunwe zvacho chero zviri kuzvimba. Mararama nedambudziko iri kwenguva yakareba sei? Ndingangoti ndakabva kuno kunhamo muna January last year, February, March ndopandakatanga kurwara. Asi dambudziko rokuzozvimba zvakaitika muna September, October ndakazodamburwa muna November. Semunhukadzi ndoziva kuti makanga majaira kuzviitira mabasa enyu muchibata chino nechino kuti imimi wacho mugone kuzvichengeta pamwe chete nemhuri pamwe chete nemusha wenyu. Matambudziko azouya kupfurikidza nedambudziko rakakuwirai rekuti makazosvika pakunzi rega tingodambura makumbo nemaoko acho ari kuramba achizvimba achichinja kala. Zvii zvashanduka kubva pamanga musati mawirwa nedambudziko? Zvinhu zvakaoma zvekuti zvakaoma nekuti even nyangwe ndakagara pamba panapa ndakaona vana vangu ndinoshungurudzika zvakanyanya kuti asi chandikuraramira panyika chii handachachakwanisa kana kuita. Ndinombovavarirawo kuda kuti ndipinde even mumunda asi ndichibva mumunda imomo handirare ndichirwadziwa nemabvi kupfugama. Even ndikada kuvavarira kuti ndisukewo maplates. Zvinhu zvakangooma. Ndinotombosvika dzimwe nguva dzokuti asi Mwari ndichasvika rini ndichirarama upenyu hwandikurarama. Vana chaivo vanogona kumuka vachindichemera mama tine nzara toda kudya but action yekuti ndikwanise kuita yekuti vana vangu vakwanise kudya handikwanisi. Ndinongoperera nguva zhinji ndotonyaradzwa nevana vangu ivavo vakanditi mama tine nzara ndotanga kuchemawo ndoti saka muda kuti ndiitewo sei handina chandokwanisa kuita kana kufamba chaiko handikwanisi kuti ndiendewo kana panext door apo kuti ndisirewo upfu. Zvimwe zvachona pane zvimwe zvokuti wakasvika iwe munhu mukuru wega unonzwisiswa pane kutumwa mwana. Saka zvinhu zvakaoma kurarama nehurema. Zvakaoma hazvijairiki zvakawanda. Zvimwe chandikwanisa kana kutozvitsanangura zviri kutondinetsa zvizhinji zvokuti dzimwe nguva ndotozombofunga kuti asi chandikuraramira panyika chii. Even vana ndovanonyanya kundishungurudza vana nokuti ndaikwanisa kushandira vana vangu vanga vasina chavaishaya kuchikoro vaienda kupfeka kudya vaidya zvavanoda. Saka zvinhu zviri kundishungurudza.
Ndakatarisa pamusha panapa ndiri kuona ndimi matoita munhu mukuru. Mune mumwe here mumwe munhu anokutarisai toti pamwe zvichida vana avapo vanogona kunge varivo vanogona kunge vachimbokubatsirai. Takatarisana nezvinhu zvakaita kunge kubika, kuwacha. Muri kuzvifambisa sei pamusha panapa? Vana vakatongobuda hapana mumwe munhu mukuru anokwanisa kundibatsira. Asi kuti ndinotovavarira kuti ndigonawo kuitawo zvandinogona izvozvo. Hapana mumwe nditori munhu mukuru panapa. Vamwe mukuona vamwe wacho vana vangu dzimwe dzoriwo nherera dzakasiyiwa nababa ivo naamai vavo vakafa muna January. Saka upenyu hwatikurarama panapa upenyu hwakaoma. Ende handizivi kuti tichararama sei. Zvinenge zvinhu zvinondishungurudza kuti vana ivava chaivo vakasiyiwa nababa vangu ivava. Uyu mumwe musikana uyu haatoendawo chikoro. Vamwe vachipa pakutongoendawo chikoro kana mabhuku ekunyorera chaiyo havana. Zvinhu zvakatongooma upenyu hwatikurarama pano. Nzara chaiyo togona kutoswera tisina kana chatadya. Nekuti kushayika kwakaitawo baba, papa asinawo kana chikafu. Kusvika pari zvino hapana kana chikafu chekuti tokwanisa kurarama nevana. Vana vacho vari pano vese vana vadiki. Hapana anokwanisa kana kutsvaga. Satakatarisana toti nezuva ranhasi chairo, pane zvamanga mambowana here kuti mubatsirikane maererano nekuti vana vadye uye vaswerewo vaine chekubata? Pane here chamanga muinacho kuti munoti vana vambodya chakati tambodyawo chakati? Makuseni tangobika porridge. Ndoratabika nekuti upu hwacho hutori hushoma zvokuti takati tibike sadza. Zvinoita kuti kuti upfu hushoma ihwo hwatawana ihwo hwakakasira kupera. Hatichiti zvakanaka saka tinongokwanisa kubikawo porridge toswera nevana tozowanawo sadza kadiki diki manheru. Ndiri kuona zuva ratodoka. Muri kunditsanangurira kuti matoswerera porridge iroro hapana chimwe chamazombokwanisa kuwana kuti mudye? Aiwa hapana. Saka hapana here kana dzimwe hamawo dzemudhuze dzinokwaniswa kukubatsiraiwo zvichida pamwe nekukubatsirai nekubika nemamwe mabasa amunenge muchida kuita pamusha? Pari zvino handisi kuziva kuti nyaya yekuti zhizha here vanhu vari kumhanyisana nezvemumaminda. Asi pari zvino izvi hapana. Ndanzwa muchitizvo mune venyu vana nevakasiyiwa nababa. Vese vana ava vangani? Vangu vana ndine 3 vakasiyiwa nababa 3 vanobva vaita 6. Zvinhu zvakaoma. Ndofunga mumwe mubvunzo wandingabvunza ndewekuti munonzwa sei maererano nekuti izvonizvo baba vachitaura nemuromo wavo ndivo vakakusiyirai dambudziko iriri. Nhasi uno futi vakusiyai nerimwe dambudziko, muruda kutarisa vana, muruda kuzvichengetawo imimi, asi mane kukwara kwamakaita. Munonzwa sei maererano nababa? Kuri kunzi kana vaigona kana kudzoka nhasi, mashoko amaida kuvaudza ndeyekuti chii? Ndinonzwa kurwadziwa zvakanyanya mumwoyo mangu kana shungu dzinondibata. Asi ndinozongozviti Mwari ndovanoziva. Ndovakatendera kuti ndive zvandiri. Nyangwe dai vaigona kudzoka, dai vabvunza mubvunzo kuti asi nhai baba, zvinondiremera. Ndinonzwa shungu dzakanyanya. Even nyangwe panga ndiri panapa pamba vasati vashayika, ndaiti ndakavaona ndanga ndisingade kana kutarisana navo. Ndainzwa shungu dzakanyanya zvokuti rimwe zuva ndakatombofunga kuti dai vairara mimba yeuswa ndaida kuvapisira mumba. Pfungwa idzo dzakambondibata nekurwadziwa. Nekuti mamwe mashoko yandirwadza ndeyekuti vaitaura mashoko anorwadza. Vachitonditi vachitoti vakabvunzwa nevanhu kuti ari sei mwana wenyu, vanobva vati ndozvinoita urombwa zvamene kubata kwaakaita mushonga nemurume wake. Saka mashoko aya aindirwadza kuti asi ivo vanotoziva kuti ndovakakonzeresa kuti ndidai so. Utaura kuti mashoko anorwadza anorema pamusoro pangu. Zvaindirwadza zvisingaite zvokuti ndaitombofunga kuti dai ndaikwanisa kufamba kana demo chaivo kwanisa kuvatema. Vachitsanangura ivo vachitaura kuti hanzi ndakaromba 1980, unofunga kuti ungandiita sei? Hamuna here kuvabvunza kuti imimi baba mairomberei?
nekuti ndakatarisa pamusha panapa hapazi pamusha pekuti tingati vanga vaine mari zvakanyanyisa kana kuti vakaromberei zvakazoita kuti vakusiyire matambudziko aripo nhasi. Baba vangu chaivo vaitotyisa even mashoko chaicho kuti utaure navo mashoko ekutosvika pakuwadaro vaityisa kozi vaitotaura kuti nini handigoneki nini handitomboda ende vaitoti chero munhu akatoda vaitoti kana uda kuti uwirirane neni swedera mudhuze mangu uite zvese zvandoda kwete zvokuti iwe unongotondimaka wakatomaka inini hauna zvaunenge uchiita. Even dhera vakafa pavainetsana nehanzvadzi yangu iyoyo vakatoburitsa muromo kuti ini handigoneki chero makaenda kuti maprofita twenyu tupito munoenzana inini handimbogoneka handisi munhu wekutamba naye. Pavakaromba pachepo pavaitira kuti ndakaromba inini ndichiri kukura nsandarorwa pane pavakambotaura zvemushonga yavo iyoyo vakataura vachiti ndakabirwa ndopandakaenda kuchipinge unotora mushonga asi ipapa pakaya muprofita wacho iye vakazoburitsa kuti muromo kuti inini ndakatora mushonga wangu wekuti pamba pangu pasasvike muroyi pamba pangu paisviti pakasvika muroyi aiona riri dziva remvura. Even panga ndiri kubasa kuugadhi koko mushonga wandakatora inini ndokuti kana mbavha dzakauya dzaisandiona semunhu dzaindiona kunge mhuka kunge shumba ndozire yandaita vachitsanangura mushonga yavo iyoyo yavaiti yanga vakaromba iyoyo. Saka mishonga yavo iyoyo yaitoita kutoti vatyiwe zvakanyanya even nevanawo hanzvadzi dzangu idzodzi hapana kana mwana even vana wokwaba mukuru wokwaba munini ndofunga baba vangu ndovanga vasara vari 1 mukomana mumba mavo anaba mukuru vakashayika vana vavo chaivo vaitotya kuvatya baba ivava nezvavaiita. Saka nyangwe kurwara kwangu chaiko chaiko vana vavo hanzvadzi dzinova hanzvadzi dzangu aida kusimudza musoro kuti agone kufamba nendigone kubatsirika aitodzonzi wacho yeye aida kusimudza musoro da kukuona zvandokuita. Saka munhu aityisa ende vaitotaura zviye zvokuti vaisataura zvokutotaura kana vaitonyatsa kutotaura vachinyatsoratidza kuti munhu akasimba. Even nyangwe makaronga zvamunenge maronga kuti toda kudai hapana chaibudirira zvese vaizviziva vaigona kutoya chiruyeuka pandairwara ipapa nemumwe mukadzi akauya kumozambique aitengesa fishi ndopaatondodza akatonditi dambudziko renyiri makauya kwakati nhamba dzangu idzi munosvika munobatsirika kana ari munhu akazviita izvi zvinongodzoserwa. Vanga vane 1 week vasati vambondiona tichironga nyaya iyoyo tichiti takawana mari tinokwanisa enda kupi ikoko mangwana acho akatosvika vachitaura nezvi vachitaura kuti mutoronga kuenda kumozambique hakuna anozvigona izvi ndakatadza kuzoti avaudza ndiani asi pataitaura vanga vasipo. Saka vanga vane mushonga wanga wakashata zvokuti vaitoti chero makaronga zvamunenge maronga vasipo kana vakataura vaitozviziva. Ndoda kuuya futi pane chimwe chinhu chandanzwa muchitsanangura chandishamisa kuti sisi venyu imimi vakaunganidza mari vakati munenge nagadzirira ndoda kuuya ndichikutora ndichienda newe kuti unobatsirwa asi mati mari payanga iri yakatsva. Munganditsanangurawo zvakafamba sei ipapo? Sisi vanga vasipo vaenda kurufu vatosiya dhori mumba mavo rakatokiwa vachidzoka kubva kurufu ikoko vakatofonerwa vari ikokoko mwana akangoona chiutsi chichibuda mumba mwana anga aripo mwana wasisi wangu akatoona chiutsi chichitobuda mumba imomo ndobva atomhanya bva anopasa dhobha apinda ndobva atoona mumba muchibvira mari iyoyo vanga vakaisa pasofa iriro ndo rakabvira ngeri musofa iriro ndo rakabvira asi zvimwe zvinhu mumba imomo makangotsva zvimwe zvinhu hembe papango hembe dzakanaka dzekufambisa nepapa nemari iyoyo nesofa iriro ndo rakatsva asi zvimwe zvinhu mumba zvakatosara motobva udzimura. Saka pavakashayika ipapa vakaenda kunozvitaura kumasawira avo vakanoti chii kumasawira? Vakatotaura vakatoti ndindakazviita kutsva kwemba here kana kuti zvese kubva kurwara nemamwe matambudziko amuri kusangana nawo semhuri? Matambudziko nekutsva zvese zvataisangana nazvo vaiti ndinenge ndizviita. Kuurombwa hwaitaura hwenyu imimi nemurume wenyu wakanga waenda kupi pavanga vakuchiudza masawira avo kuti aiwo zvese zviri kuitika izvi ndini? Vanga vakutongoona kutoti zviri nani ndinofunga vanga vakuzoti vada kufa zviri nani ndireurure ndiende ndifambe zvakanaka. Saka nhasi unoyu rubatsiro rwamunoda kubatsirwa naro nemhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei?
Ndi rubatsiro rwatokumbira kumhuri yeZimbabwe panhau yevana vandinova ndinavo, vana vandakasiyirwa nababa ivavo nevana vangu ivavo kuti vagone kuenda kuchikoro, even nechikafu chaicho chiri kutitambudza. Tiri kutambudzika panhau yechikafu, gore rino rakangooma. Even ini ndinofungira kuti pamwe ndakaonawo artificial legs aya ndinogonawo kusumukawo ndichibatawo apo neapo. Even zvakafanana panapa, mwana anova ndiye munin'ina wangu, ndiye anoita basa rese. Dzimwe dzenguva ndosvika pakurwadziwa kuti asi dai ndine makumbo ndaigonawo kufambawo kana kuenda uku ndichidai. Nyangwe zvangu usiri kufamba kwemakumbo angu, zvinhu zvinondishungurudza. Saka ndozvanga chikumbiro izvozvo ndindakwanisawo kuwanawo makumbo iwayo nechikafu nekubatsirwa pavana kuti vagone kuenda kuchikoro. Pamwe vanogona kuzondichengetawo ini pane ramangwana. Kana even dai ndawana mari yekuti ndokwanisa kana kuhodha ndiri pano pamba ndichitengesawo. Zvimwe zvinhu zvandinofunga izvozvo zvinogona kuita kuti mhuri igone kurarama zvakanaka. Ndakatarisa manga muchitaura mamwe mabasa epamba. Chimwe chinhu chandandaunzwisa ndechekuti pamuri kutaura kuti muri kuedza kuenda kumunda kana kuti muri kuedza kuwacha, ndakatarisa maronda amakasarwa nawo sisikesi anenge asati anyatsooma. Hamuzi futi makakasika here? Nekuti ndoziva paanoparetwa vana chiremba vanogona kutaura kuti handidi kuti uite chakati nechakati nechakati nguva yakati isati yasvika. Hamuzi here makakasika kutanga kuita mabasa kuburikidza nedambudziko rakakuwirai? Kukasira ndikakasira, but nyaya iripo ndeyekuti unenge dzinenge dziri shungu, nyaya yekuti anokwanisa kuzviita wacho hapatorina. Saka zvinenge zvavangotege ndivavarira vana vanogona kumuka vachipinda mumunda, vanogona kubuda imomo kuma9 kana kuma10, maplates anenge asati asukwa. Ndotege ndifanira kungosukawo maplates. Kuti ndingoramba ndakangogara ndakangorara, zvinhu zvandisiri kujaira zvekutondinetsa semunhu anga akajaira kuita kuzviitira basa. Saka ndopangu pokuti dzimwe nguva ndogona ndakadaro ipapo handizomborara nekurwadziwa. Nenda kunzwa kurwadziwa zvakanyanya neoperation iyoyi, asi chekuita hapana. Ndichiteerera mati vakasiya vaudza ana Sawira. Pazvinhu zvavakaudza ana Sawira pane zvimwe here zvingava zvakazowanika kana kuti zvakazobuda mushure mekunge baba vatsakatika? Pane zvimwe zvinhu zvakawanikwa kumba kwavo, kubedroom kwavo ikoko neMasawira pavaibvisa mbatya dzavo kuti dzigovewo. Ini hangu handokwanisa kuzviona, kozi handokwanisa kana kutoenda ikoko. Even parufu pacho andangangobatikana, handokwanisa kana kusvika pakagoyiwa hembe dzavo. Asi ndakatozongoita zvokunzwa kuti kune zvimwe zvinhu zvaonekwa neMasawira. Muchinzwa imimi zvinhu izvi zvichitsanangurwa zvainzi zviine zvinezvi? Zvaingonzi mishonga nezvimwe zvinhu, handizivi kuti zvinhu rudzii. Handauzi ina handite kana shungu yekuzvibvunza, kuzi zvinhu zvinotondishungurudza. Muri yeZimbabwe ndovimba manzwa kutsanangura kwasisikesi vatakasangana nawo mushure mekunge tanzwa nyaya kudotito yekuti baba varwisana nemwana vakadonha vakashaya. Saka mushure mekunge taona chiitiko chakanga chaitika, takazoona futi kuti tabva hedu pamusha apa, asi pane rimwe dambudziko. Sisikesi vanoda rubatsiro. Munhu aitombozvifambira akazvarwa mitezo yake yese yakanaka, asi vakazosvika pakunzi nana chiremba chataona chiricho chafanira iko zvino kuti tikudambure maoko pamwe chete nemakumbo, vachibva vasarwa nedambudziko. Zvinoitawo Mwari kutonga kwake, hatizive pfungwa dzaMwari kuti dzinenge dzakaita sei. Mushure mechiitiko ichi, baba vachishaya, vasara futi nenherera dzakasiyiwa nababa pamwe chete nevana vavo vavakasiyiwa futi nemurume kuburikidza medambudziko iri. Vauya kwamuri muri yeZimbabwe vari kutsvaga rubatsiro kuti kune vanokwanisa kundiwanirawo artificial legs, kana kuti vanokwanisa even chikafu kana nemari chaiyo yekuti vana vaende kuchikoro. Ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Handina chimwe chandinokwanisa kuita kuburikidza nedambudziko rakandiwira. Pari zvino regai ndimbotaura nasisi wavo wavanoteedzera kuti tinzwe matambudziko ari kusangana nemunin'ina wavo neziso ravo kuti vari kuzvionawo sei uye vangabatsirikana sei. Amai Mbaira,
ndimi sisi vasisikesi vananga ndichitaura nawo. Munganditsanangurirawo here maziviro enyu imimi kuti zvakafamba sei kusvika patiri nhasi sisikesi vachinzi vadamburwa maoko nemakumbo? Ndinotenda mhuri yeZimbabwe, chimiro chiripo pamusikano chinorwadza, chinoshungurudza. Munhu aizvibatira achizvishandira, asi zvakangouyawo tisina tarisiro nazvo. Akangorwara makumbo nemaoko, zvanga zvakarema panguva yacho kana kuzvigamuchira nyangwe isi takati tisingarwari. Dambudziko rakanga riripo pamusikano zvakaoma kurarama neurema hwekuora munharo mupenyu. Aiti mumba maaigara manga musingagariki, maikanda mweya zvokuti akapedzisa kuiswa mumosquito net kuitira magreen bomba aimutevera. Kusvikira vanhu vakazoona kuti takaramba takamutarisa, vamwe vaingoti hazvichaita, zvichazodii, but tsinga dzake dzakapedzisira dzaoma, dzabhuloka, kusina ropa raenda kutsoka, tsoka dzakaoma. Paakatanga kufamba aizviti vanhu vaifamba vachimucheuka vachifunga kuti akapfeka magogo, asi iri tsoka yemunhu. Toenda maoko aiti akamaridza kudai airira setumiti twakaoma zvekuti kune ane musikanzwa aigona kuti regai ndimutyore, asi chinhu chiri panyama yemunhu chinongorwadza. Saka takazoona zvakakodzera kuti zvanga zvakadii kuti tironge kuti musikana aende kuchipatara. Saka panhau yekuti pane zvaiitika kuti pamunoda kuti muronge zveshuwa zvinhu zvaingoroverwa pasi, hakuna izvisimudzira musoro. Nofunga pakazopindira social welfare paakaendeswawo karanda kuti anodamburwa. Saka dambudziko raitika nderekuti nyange ukada kusimudza musoro, iye muridzi wedambudziko zveshuwa aigara achitaura kuti hongu makasvika pandiri munogona kurwadziwa kusvika panguva yekuchema kana kudii, muchisimuka muchienda zvatoperera ipapo. Saka inini ndaida kuedza kurwisa kuavoidha muromo waakanditaurira wekuti shungu dzenyu dzinokubatai masvika pagiraundi, asi kana maenda zvoperera pakuenda kwamaita. Saka ndaida kuedza kuavoidha zvinhu izvozvo. Ndairamba ndichimanikidzira kuswedera mudhuze naye nokuti hama airaswe nechikonzero chokuti zvaave zvakasiyana nezvaaimbove. Saka zvinoda kungogamuchira kuitira kuti iyewo timudzorewo pfungwa dzake, aone agone kugamuchira kuti ndiri kuonekwa semunhu nevamwe vangu. Saka nofunga inini hangu chakazonyanyondirwadza ndechekuti musikana achirwara zveshuwa ari kumba kwagogo, pane pavakaronga nana sekuru vachida kuti musikana aendewo karanda. Baba vakaudzwa vakanzi tiri kukumbirawo sisi vake vaende naye semunhu ndiri pamurume. Hongu kana nyange akanditaurira zvaitoda mazwi kubva kuna baba kuti ndiri kukumbira kuti muperekedze munin'ina wenyu, baba havaikwanisa kuzviita, but vaiti vakasvika ikoko vaigona kuti regai ndiende neko ndinotaura nemukwasha kuti sisi vake vamuperekedze. Baba vakabuda ikoko vari kunanga kunokumba. Saka kureva kuti vanga vasingadi kuti musikana aite zvakanaka. Ende dambudziko iri tinyatsonzwisa kuti ndivo vakakonzeresa nepamusana pekuti pakamboitwa function yemaprofita yakauya kumusha kwana sekuru. Shuwa takakokwa sevanhu veukama tichinzi hama yenyu iri panoda kuti muzvinzwire. Baba vakanyururwa pachiita chevanhu, vakasimudzwa vakanzi mune mwana ari kurwara imi, vakati chokwadi, vakanzi muri kushungurudzika nekurwara kwemwana, vakati chokwadi, vakanzi tiri kumuda pagiraundi apa. Vakataura kuti hasi kukwanisa kufamba, vakakumbirwa vanhu kuti munokwanisa here kunomutora, akanotorwa nemota akauya akaiswa mugwanza. Vakatsanangura vakati baba mune chiitiko chakaitika, hapana kensa yakadai, hakuna mhuka yakadai. Uyu munhu kurarama kwaari kuita kundimi makakonzeresa, asi uyu tinoda kuti asadamburwa makumbo, pamberi apo achafamba. Kana magona kuita zvatoda kuti muite, endai munotora dhaga pamakanokora tsoka yemwana wenyu. Shuwa baba vakabvuma, vakaperekedzwa nobhaiki vakauya kumba. Pakusvika kuti vanokore vakanotora pasiri, munzwi wemweya akatsanangura kuti matora pasiri, vakataura kuti ivhu iroro ndakarirasa mutoireti. Ndokutsanangura kwavakaita. Tese takagutsikana kuti zveshuwa ndivo vakagadzira chii? Mwana. Saka pakugadzira kwavakaita mwana, izvo zvichiitika ichochi ichi, vakazoti vari kunzi musi wa 24 December ndipo pavakaenda kumadzisahwira vachinokurukura. Inini kumba kwangu kwakaitika chiitiko chekuti ndiri mubishi rekuti ndoda kubatsirana nemunin'ina wangu padambudziko raainaro. Shuwa imba yangu yakatsva, pane mari pakatsva. Baba ndakavaudza zvakakaitika izvi tiri kunhamo dzemadzisahwira edu.
baba ndavaudza kuti ndamhanya kumba uku, kumba kwangu kwatsva, vakataura kuti ndazvinzwa, but vakasvikira kufa havana kuuya kumba kwangu yazoona. Asi musi wavakavigwa ndakashamisika kunzwa kuti vakataura kuti ndini ndakapisa, nechikonzero chokuti vanga vasingadi kuti musikana abatsirwe. Totarisa musikana iyeye vakanoreurura futi vakataura kuti ndini ndakakonzeresa kuti adamburwe makumbo, zvinova zvaitsanangurwa nemweya vachinzwa. Saka apa chiri kundirwadza kunyanya ndechekuti musikana izveshuwa munhu aizvibatira achichengeta mhuri yake ichienda kuchikoro. Saka kana wakuzotarisa vana vakagara muruvanze zvakangorema, hakuna rukwanisa kumubatsira. Inini hongu handikwanisewo kuti ndingabatsirawo mhuri yake iyoyo kusvika pasvitso, nekuti ndine yanguwo mhuri inenge daenda kuchikoro, pamwe ndichitokundikawo ndogona kubatsiridza kumupa muriwo, asi kuti ndizobudisa mari yakakwana yechikoro handikwanisi. Saka ndaichitokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti ngaindibatsirewo pamusikanawo kuti awane mari yechikoro yevana. Vana ivavo vakadzidza vanokwanisa kuzomuchengeta mangwana. Koita vana vakasiyiwa nababa, ndinokumbirawo zvakare mhuri yeZimbabwe, vana havana mhosva yavanoziva. Urombwa hwababa hauna kana basa kuvana, asi ndakungokumbira kuti vana ivavo vanoda kubatsirwa zvekare, vanozova vana vachazochengeta kuti musikana yenu urema hwaainawo. Ndozvanga ndichikumbira hangu kumhuri yeZimbabwe kuti dai yagona kundibatsirawo ipapo. Asi imimi semwana wababa Modius, ndizvo zvandiri, munonzwa sei muchiziva kuti baba ndio vakapa munin'ina wangu dambudziko? Dzimweni dzenguva pamwe dai muri minhasi mune dambudziko iri, makazvitambirawo sei kuti munhu wamunoti ndiye baba, ndiye munhu akatibereka, anokusiyirai dambudziko rakadai? Dambudziko iri zvarakaita rinorwadza, ende rakarwadza munhu wese. Asi chakaitika ndechekuti uyu munin'ina wangu uyu, mwana wababa Modius vakashaya. Baba ava ndio baba watatasara nawo, vedu vana baba vakatoparara kare. Saka matambudziko yacho vanga vasingakande muimba hwani, vanga vachingobata tese. Asi tikatarisa isusu vana takaberekwa tiri vana vakangobatana, zvokuti kana takaungana pagiraundi apa hatina upatso hwekuti ava ndiwe kwaba munini, ava ndiwe kwaba unguru, tungoverengwa sevana vamwe chete. Saka zvinorwadza, hazviri kurwadza. Ndiri kungoti baba dai vagona kusunungura, kunyanya mukomana wavakasungisawo. Zviri kurwadza kuti munhu apikire, kune vamwe vari kupikira mhosva pasina. Ndinorwadziwa, ndinoshungurudzika. Munhu akanyarara wekuti kana kuti mumuti zveshuwa mumuise paumhondi haapo, asi kuti ane nguva yekuti aitombosimudza musoro zvokuti akanwa doro, ane nguva yaivataurira masi yokuti makashungurudza uyu, makamushungurudzirei kumudamburisa makumbo. Saka aibheja achiti ini hamundigone, nhasi uno vamugona vamuisa muchitokisi. Zvinorwadza. Ndiri kutiwo mhuri yeZimbabwe ngaitibatsire ipapo, uyu mukomana agone kusunungurwa. Zvakaoma. Kune vari kupikira mhosva dzavasina kupara, koita vari kupikira mhosva dzavakapara. Asi pane uyu mukomana mhosva iyi haana mhosva. Baba vanogona kunge vakaona kuti nguva yangu yakwana, asi kuti vakada kusiya vaparadza. Ndikatarisa kuhanzvadzi chaidzi, ivo vana vasiyiwa apa havana kana mabhuku kuchikoro. Upfumi hwacho kuti nyaradzo dzavo dziitwe, hapachisina, matanga ese avharwa. Matanga avharwa kuti bhodhi yavo inzi yauya pano, mari dzadzichingobuda. Vachinzi postmortem kuri kudiwa mari dzakati, kwazodii mari idzo, tichivavaridza kuti mukomana asunungurwe, nanhasi mukomana akachiri pausungwa. Zvakangorema. Otherwise danga aripo mukomana ega, mumwe wokuti aikwanisa kutakura futi dambudziko iri achiona kuti hanzvadzi yangu ari kutambura. Zvino ipapo raitwa kuti uyu ari kutambura nedambudziko rokuti vana vacho ndinovapei, anofanirwa kushanda wacho ndiye akavharirwa nomuchitokisi. Zvinorwadza. Mhuri yeZimbabwe ngaitibatsirewo ipapo. Ndichinzwa futi vanga vachitaura kumashure, vanga vachitsanangura vachiti mukomana uyu azosungwa, haana kumbobvira aroora, akura sei, uye kusaroora uku ringava futi riri dambudziko iri raikonzereswa nababa, kuti pamwe vane zvavaimuchengetera semunhu wavairwisewo vachiziva ndauda kuenda, vaida kumuita piro here. Chii chingava chikakonzeresa kuti asvike zera iroro asati awana mukadzi? Mukomana uyu pamaeji yake, if I'm not mistaken, 78 zveshuwa. Saka tikatarisa vana vekuma8 vese vakapera kuroora. Iye vaitokirashana, vakangonwa doro vari pamwe chete, zvezvongoti pakupotserana mazi. Aisvika pakuvataurira chokwadi, munoziva kuti mumwe munhu anobvisa chinyarira nedoro. Aivaudza kuti ndimi mukunditadzisa kuroora.
saka iyoyo inogona ngekuti yanga iri garaji pavari kuti iyeyu ndiye ari kundinongedza kunyanya nokuti aitaurira mukusanyara hatigoni kuzviramba ndivo. Totarisa pamatambudziko ari kusangana nasisikesi nhasi unoyu, ndezvipi nezvipi zvamunoona kuti zvingada kubatsirwa zvavari kusangana nazvo? Kumusikana ndaikumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti dai yandibatsirawo nekuti awane chikafu, kubudikidza nekuti pakawana wawanomutumirawo mari iya anokwanisa kutenga shuga kana akatengawo fulawa kana raisi anokwanisa kubika achidya nevana. Segore negore rakaoma rokuti munhu wese ane nzara, saka nzara iyoyo inopedzwa nekuzvishandira iye manje kuti titarise kuti anoshanda kuti abate awane mari iyoyo, isisu tiri kufamba nemakumbo tichishayiwa zvakangorema. Saka ndanga ndichikumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti dai yamubatsira nemari kana kuti makumbo, akakwanisa kuwana makumbo ekuti anofamba wachibuda muyadhi zviri nani. Zvakaoma kurarama neurema hwokukambaira, minzwa ichikubaya, maronda ake hasati apora. Saka maronda iwayo akabayiwa neminzwa ari kuwedzera, panyama nhete pakabayiwa panorema kutumbura munzwa iwoyo. Ya, zvinhu zvakaoma. Uye chimwe chinhu chandanga ndaona kubva patakutorai chinhambwe chaicho chakakura kuti musvike panasisikesi. Hazvina here futi kufanira kuti sezvo vana tichitarisira kuti vanofanira kunge vachienda kuchikoro, pakawanikawo kana munhu anokwanisawo kugara navo vachivabatsira, zvinogona kuvarerukira? Ichokwadi. Zvakafanana musikana pakadamburwa makumbo, maronda ake asati apora, ndakambogara naye kumba kwangu, ndichigara naye panguva yacho zvakanga zvakarema, nokuti kuti akambaira anga asingakwanisi, nokuti maronda anga asati anyatsooma. Saka ndaifungidzira kuti dai Mwari vaitungamira, paizonzi kana vehukama vakagara pasi, musikana anotodawo zvekare ruchengeto rwakakwana rwekuti paanogara akwanise kuwana anomubikirawo achimuwachirawo, kuti mwoyo wake ugone kusununguka. Saka nyaya dziripo ndedzekuti apa vanhu vachiri kumhanya-mhanya nekuti mukomana uyu abudo, saka kuti vanhu varwisane vamhanyisa netsuro mbiri zvichakangorema. Asi dai zvagona kusunungurwa pamukomana, kudzoka kwemukomana, vanhu vanokwanisa kuzogara pasi kuti ngatichirongai zvakadai. Ende zvakaoma kuti abviswe pamba pano, vana ava wavasiya zvekare vari vega, uyu mukomana asati awe. Saka dai anga agona kuti mhuri yeZimbabwe yapindira kuti mukomana asunungurwe, zvinogona kungoreruka kwese. Musikana anokodzero yekutosimuka kana pano. Asi imimi sasisi vasisikesi, makamboedza here kutsvaga muramu wenyu kana kutaura naye kuti koona wakasiya vana vako, uri kuti vari kuendeswa kuchikoro nei, vari kudyei, vari kumbopfekei? Makambozviedzawo here mukanzwawo mhinduro dzake kuti dzakamira sei? Ndakataura naye, kunyanya pandakataura naye ndo mazuva akanodamburwa makumbo. Kubva adamburwa makumbo ndichigara nemusikana, haana musi waakafona. Asi kuti ndii ndakazotora mukana wekuti regai ndimbotaura naye, musikana achida mari yekuenda kuchekapo. Ndakabva ndati bamunini ndokumbirawo kuti musikana honge ari nani ndinaye, asi nyaya iripo ndeyekuti ndaakukumbirawo kuti mutitumirewo mari yekuti tiende kuchekapo. Mapindiro ari kuita ari kuratidza kuti haasi kugamuchira urema huri pamudzimai wake, ende zvemudzimai wake haachatode. Saka inini chandakutovewo neshuviro ndechekuti mhuri yeZimbabwe igone ngobatsira munin'ina wangu agone kurarama chete. Aiwa, ndovimba mhuri yeZimbabwe yanzwa kuchema kwamuninako, uyezve tichabatsirawo nemunamati kuti uyo mukomana akasungwa awanikowo achizodzoka pamusha. Zvichida zvinogona kurerukira futi sisikesi kuchengeteka kwavo uye nemabasa epamusha anobatsirika. Ndichinzwa baba varunzi vakasiyawo vavo vana vatatu, ivo sisikesi vane vana vavo vatatu. Vana ava kubva zvavhurwa zvikoro vakatomboendawo here kuchikoro kana kuti hapatomborina? Kuenda kwavo kuchikoro kuri kunetsa, nokuti uchivhura zvikoro kavanenge vakagaririrwa magedhi vachidzoswa apo mari panenge pasina. Nhau iri kunetsa ndeyekuti mari yacho pari zvino sokuti vanhu vakwanise kana kuunganidza mari, vari kutorwisa kutsvaga mari yekuti mukomana angabuda sei. Saka hapana kana urongwa hwokuti vana vaendewo chikoro.
saka toti baba vanga vakarombera kuparadza here nekuti kutsanangura kwamuri kuita iko zvino sisikesi vakasiyiwa neurema, hanzvadzikomana imwe yakasungwa pamusha, hapana chiripo, hapana chekubata, asi matambudziko ega ega. Toti vanga vakaromberei ava? Izvozvo kana takazvitarisa takutotarisa kuti vakarombera kuparadza nechikonzero chokuti kana munhu achiparara, munhu mukuru, tinotarisira kuti kuparara kwake ngaazoitwa nyaradzo dzake mune zvakanaka. Izvozvi zvitariswa kuti nyaradzo dzinonzi dzinoitwa mombe hapachisina, dzakapera dzese kutengeswa. Kana kuti vanhu vapinde mumunda ndokunge uine mombe dzacho dzakapera, uyu mumwe mwana ari muchitokisi, uyu mumwe mwana haachakwanisi kufamba, saka hausi urombwa hwakanaka. Hausi urombwa hwakanaka. Tinokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti kana dai muchizonzi vanhu tiri kurarama panyika, zviri nani kurarama nemunamato pane mishonga inopanduka inoshungurudza vanhu. Aiwa, ndatenda zvangu sisi. Mhuri yeZimbabwe amai mubayira vanova sisi kuna sisikezi vatanga tichitaura navo, avo vakawirwawo neurema mushure mekunge vazvitakura ndobva zvisina kufamba zvakanaka, vakatanga kuzvimba maoko nemakumbo. Vana chiremba vakati aiwa, taona zvakafanira kuti tinge tichikudambura maoko nemakumbo acho ari kuramba achizvimba. Asi zvadaro tiri kuzonzwa futi kuti zvinhu izvi zvaikonzereswa nababa, ivo baba pachavo vachitaura vega. Nhasi uno baba vakatisiya, asi vakasiya futi mumwe mukomana ari mukati mechizarira, akasungwa nemhosva yekunzi ndiye akauraya baba. Asi mashoko ari kubuda ndeyekuti baba vakaudzana sawira wavo kuti inini ndine zvinhu zvangu zvananga ndiri nazvo, ndizvo zvava kundipfuudza. Mhuri yeZimbabwe vari kuchema kwamuri kuti ndibatsireiwo, kana zvichiita mukandiwanirawo ari makumbo ekufambisa, vamwewo vanokwanisa mukandibatsirawo nechekudya, nekuti vana vaende kuchikoro, zvingandiitira zvakanaka. Tiri kuno kuMount Darwin kuDotito. Zita rangu ndinoitwa Frengwesere, ndichiti chisarai. Uzona unofanira kuona zvakare pavanenge vachiita sei, vachigara kuti vari kurarama sei. Saka sisikesi ndasvika muchikanga nhingi dzinodzi no ndidzo zvamuri kubika here nhasi? Okay. Saka chamukuda muno mukicheni chamungagona kuti dai vanhu vandibatsirawo nacho, takatarisa mukicheni tikuona hamunawo kana zvinhu zvakanyanya, floor haisati yaiswa, hapasati pane stofu dzedzedzi, hapana zvakare kana benji. Chamuri kunyatsoda imimi ndechipi? Chandiri kuda mukicheni munhu tokumbira rubatsiro rwesamende, nekuti inofunga mukutasira mukaona ndiri mubhuku chimudhaka chaimo, hamuna kana floor, kana nyangwe pane chida kubika apa pana inonzi chistofu, ndakwanisa kuwana stofu ine rin'i sekuti apa kana kuti ndimuone sadza ndichakwanisa kumuona neruoko 1, ndotokwanisa kuda kubata nemaoko 2 kuti ndikwanisa kubata mugoti. Saka ipapa pamadhina apa ndinonetseka zvokuti kuti ndimuone poto yesadza. Saka pakawanika inonzi stofu inenge ine chiseko nechirin'i, kuti inokwanisa kuti pandomuona pepe inokwanisa kubatwa nechirin'i. Saka ndorumwe rubatsiro rwandotokumbira ndiri mukicheni munomu. Ndikuona zvakare futi pamakagara apa patori pasi apa, Patori pasi pane mutoti, panenge pakatotota mukanonaya. Saka sekufungidzira kwenyu mungade mabags mangani simende? Mabags esimende anotodikana 5 nekuti nyange mandinorara macho mukicheni hombe futi makangofanana nemunomu, hamuna floor yacho futi. Saka usiku mukurara sei kana mumba mese muchinaya? Tinongorara
kana tinoenda kukona kunenge usinganayi watinoenda kurara ipo kana uchinakana yako Okay. Saka matopedza kubika nho tichadya nei nhasi? Chatodya nenhoo idzodzo. Ndodzatotobika nadzo nhasi. Upfu uripo here? Upfu uripo ushoma takatopiwa neziruna gogo. Alright. Kuna mukoma wakusi kuda bhenji here uku? Unoda bhenji? Unoda bhenji.